pari kupisa mhuri yeZimbabwe. Toona kuti vakomana vekuAvondeu vaya vane chiitiko chinoitika kuti pane mumwe mukadzi anogive birth. The situation iri very tragic mhuri yeZimbabwe, inosirisa zvototi aiwa idi Mnangagwa vanhu vatomirira kuChikurubhi kuti auye address maissues aya. Sana bina mashwana muda nyoko pana mudobva subscribe ole ko turn on the bell kuti pina mu citizen condition kuchinjanyora chiti one of the incarcerated Avondeu 78 members Tawanda Mukusha's wife gave birth to twins yesterday, where her husband remains in pre-trial detention for a crime they did not commit. She endured the pregnancy and all its challenges alone, as her husband languishes in prison despite his innocence. According to ZANU-PF spokesperson Christopher Mnangagwa, they instructed law enforcement agencies and judicial authorities to arrest and detain them, suspecting they would demonstrate during the Sabc summit. Tinoona kuti muzora nhasi patiri kuona kuti pari kumaka the 67th day vakomana ava vari musungwa. Tinoona kuti aiwa uyo anonzi Tawanda Mukusha ari muusungwa, patiri kuona kuti is the one ane mukadzi agive birth to these two twins. Patiri kuona kuti sezvamunongoziva kuti every wife anenge achida the support, ingava financially, emotionally. She didn't receive all this. Noda kuti aiwa his husband aiwa ari muusungwa zvekare. Toona kuti nenhau yasina kukomita ndozvinyanyogwadza vanhu vachiti saka the family ichaita sei, those children zvinhu zvavachapfeka, zvavachadya nenge vachizowana kupi, the support vanoiwana kupi. Zvatoona kuti aiwa this lady ari kunzi aiwa akasangana nemaproblems nemadifficulties achimafesa ari ega, kunyange zvake akanga akazvitakura ani pamweti. Motudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi chatoona chiri kuexposwa navakomana veCCC vachiti aiwa this regime must end. Noda kuti vari kutozviita vachizviziva, noda kuti makanzwa vana mutsvanga watozvitaura. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinai comment section medu, subscribe, like, and turn on the bell icon.